Kampani yaMoBoys Munetsi Great Hope yasorwa zvikuru mushure mekunge vasiri kubata mitumbi zvakanaka. Pane vamwe vakarambidzwa kuita body viewing nekuti mutumbi wanga usina kuiswa mucoffin, ukuwo hanzi haasi kubhadhara vashandi, busy kutenga dzimba nemota nekudyiwa namabhebi. Ndo zviri kutaurwa mumastreets. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Guys, pakaipa hatisi kuziva kuti munhu aburisa information iyi munhu wepedo here, but ari kuratidza kuti anoziva information yakawandisa yemuGreat Hope. Totanga nefamily yakashayikirwa nehama yavo. Vari kuti mutumbi wakauyiwa nawo ndokubva vanzi havakwanisi kuita body viewing nekuti body haisati yatritiwa, ichabva kuPE iri mu body bag, then pavanozosvika kuJoburg ndo pavanozobaya mainjection kuti vari kuZimbabwe vagone kuita body viewing. Vanga vari kuPE vakarambidzwa kuti vavhure mutumbi uyu vaite body viewing. Pavakazoda kusumudza matemo vachirova Undertaker, ndo paakavaudza chokwadi akati body haina kudresswa nekuti yanga isati yawanikwa box rekuiswa. Regai muzvinzwire vachizvitaurira nyaya yavo vega. Isanzwisisa pafuneral parlor yatashandisa inove Great Hope, but ndiri kuona vakaisa sticker reflay. Ndanga ndichitarisisa kubva andibvunza kuti mundaraunda mutarisei, ndikati no pane sticker reflay, but funeral parlor yakanzi kushanda iGreat Hope. Handina kumubvunza hangu because flay ndinoiziva, vati bhaiza futi pakuisa sticker reflay iyo irichi Great Hope. Inini I know kuti mabhodzi eGreat Hope anoiswa kumafriji eflay, but havakwanise kuuya sticker reflay iyo iri Great Hope. Anditi number one. Number two, taita dambudziko rekuti handiti maona tichiisa kofina Undertaker, you are Undertaker anditi hanzi hatisi kukwanisa kuita body viewing panze. Ndikamuti what's the reason? Ati hanzi toda kuitira mumba. Ndikati reason ndei because inendoziva mafuneral ese atinoita hama dzinosarudza zvadzinoda toitira panze here kana kuti mumba. Saka hama dzati panze. Saka iye Undertaker ari kuti reason yake ndeyekuti munhu haana kugadzirwa. So tinoda inzwai munzwe, toda kuva panguva Undertaker aexplain kuti chikonzero ndechei, because I think tane nguva handiti the whole week. Saka toda kupa nguva kwanise kuexplain, tisafunge zvemusoro wedu. Ana yakarodhakwa kudhara. Handiti bhodhi iri kuenda kuZimbabwe handiti, saka handigoni kuti ndigadzire bhodhi kuno kuPE ndichienda kuZimbabwe, mushonga wacho hauvhumi. Saka zviri nani ndigadzire bhodhi kuJoburg kuitira kuti nevanhu vakagara muZimbabwe vamirira mutumbi vagone kuita body viewing. Explanation yeUndertaker mainzwawo guys, yanga isiri kumeka sense. Yes, nyaya yekushandidzana nemafiriji eflay nezvimwe zvakadaro hapana chakaipa, asi kuzoisa mastika pakaitikawo communication breakdown mumastructures emacompanies avo. Vaifanira kunoviga ndeveGreat Hope zvekuti vanochengetesa zvitunha kumafiriji iwayo pakakanganisika zvikuru. Pane umwewo ari kuti akasike kutanga zvakamboitika zvakare, but nyaya iyi iri kunzi pakashayika mumwe mukomana kunoku vakadeedza Great Hope kuti iendese chitunha. Vakati vari kuda 27k. Community yakabvisa mari because hama dzacho dzanga dzisina mari. Mari yakatozokwana zvekutamburira. Akati musasabhadhare mochari. Hepano musi wekuenda nechitunha kumusha vakauya nemunhu ari muchingoro asina boxi. Pakazonzi body viewing. Vakarambisisa zvikuru. Hanzi mange musina kubvisa imwe mari. Vanhu vakajamuka vakati aiwaka furai toziva sei kana munhu
ari munhu wedu vakaramba kusvika vabatwa uro neboys ndopavakataura chokwadi kuti munhu haasi mubhokisi uyu tinonomuisira kujoza from Cape Town. Boys rikati naimi munopenga here, ndopavakati takubaya mavhiri apere mweya vakatozofonera kuofisi kwavo vakanzi ngavadzoke timuise mubhokisi. Vakazosimuka mangwana munhu ava mubhokisi. Iye munetsi anoziva vhidhiyo rakatombobuda akati ngaribviswe because ndokusungisai polisi yacho inenge kutopenga. So guys, kuri kunzi ndo zvinotoitika izvi kuti bhodhi inouya ichingunduruka chiko chakadai. Ivo vamunetsi vangoti vedu weka, these are hard and trying times. It's not easy running a business. God is in control, it shall be well. There's no one who will destroy his business deliberately. We work hard to build our brands. It's going to be okay. I also don't understand why everything is coming today. My prayers enyu ari kukumbirwawo. Psalms 41 verse 10. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed. I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. For us to grow, we need to give good services so that families can refer us. Sometimes the company you contract vanotokusabotage as a way of destroying your business. So ndo message iri kubva kuna vamunetsi. Pamwe pacho kavanenge vari kuno kuJoburg havazokwanisi kuva pa two places at the same time. Vanenge vatumwawo kundohendelawo nyaya yacho ndo vanobva vangoregerera zvinhu zvichipinda mu nataisireva. Iwe muridzi wekambani otosha kuti ndozvidimbura here ndoita zvipi. Pane umwe anonzi Makandire adecidawo kuuya neinformation yake atika more boys anobhadhara mabloga kuti vamuposte vachitaura zvakanaka. But utsinyeona baba ivavaka aiwa kani. Plus social media pressure ndo inomutuma akanoparamura zimba rinodhura kusantinuko raanorenta apiwa pressure naJackie nembinga dzepa Facebook. Plus godo raanaro nana mutarisi vheko nataiti zvakatooma. Anotora mafoto pamakasel kuti vanhu vati ane mari. Ipiko inoperera kumabhishu. Makwantam anotoita ekuhaya uyo kuna namalaita. That's why muchiona most drivers andeveli hasi kubhadhara vashandi. Tine humbowo vapera kusiya kambani yetariro huru iyi because havasi kubhadharwa. Tariro huru guys, aiwa takona kukundikira. Okay. Anoita zvinhu zvokuonererwa pasocial media. Kwangosara ka itoto vana twanoita mabhiza because anotora advantage kuti vanotambura. Undertaker anokumura vakadzi vese vanomushandira maunderwear kuti apinde basa. Vana Trish vakasiya basa, vaidanana naye, apedza kumushandisa akumuita rafu. Paakaunzwa umwe HR manager akangoya achizvita migrate hopo akamudya mari. Iko zvino akunetsana naye imbova HR manager wake iyeye akamutengera Benz CL Classic iyoya nechikwereti. Asina gore atanga basa akabva aenda neBenz iya. Ndiye akasara achibhadhara chikwereti chacho. Akawacha mublublo akanyanyisa kupusa. HR basa rakazopera. Mota nefoni zvakabva zvangoendwa nazvo S24. Undertaker anotuka vashandise vana vadiki. Maaudio ake tinawo achituka vashandi netsvina yemabhuru. Moziya ndiri kutraya kuti kudi. But this time takamutaimira kuti akangoita zvaakaita achizviti ndiri lawyer. We are going to report him kuLegal Practice Council of South Africa. Vatipewo umbowo kuti is he a real lawyer or vari kufeka chitupa. Why are you always pa Facebook picking on people when they retaliate over threaten nemasamanisi? Ndiye anouya achinetsana nevanhu pasocial media. He pays bloggers. I have evidence yacho. Ane nyaya dzakawandisa uyu dzinovhikwa nemabloga. Kana mune nharo ngaarambe kuti ana bloga yakaisira mari here mazuva apera aida kuburitsa nyaya dzezvitunha zvavakapa family. Pane chitunha chaakapa family chakaora kuEastern Cape uko. Tiise video racho iripo pano. Ingo zvino chero vana nyati haachaposti because vanowirirana babaroka. Manje wanyamubonyati akutoposta taiti uyu unoda kukontrola vanhu nechiloya chausingagoni chero grama naiwe. Vanhu vanomuziva
vanondipupurira. Last week wakabhadharwa naSwaga kuti ukanyati mabloga hobo akanzi ndipostei muchindinatsa. Okay, so pane audio iripo ya Moboys achiudza vashandi vake kuti aita sacrifice akavapawo something but it wasn't enough, and akabva atovaudza kuti mukaramba muchidhimanda mari kwandiri ndinogona kutongostopa kukubhadhara mari dzanyu. That demand that they are getting is enough. They are actually challenging, going to the HR, that why are they getting money that is not enough? There is no law in South Africa which says people they need to be paid at an earlier date. There is no law. If some of you, I'm going to withdraw, I'm going to reverse the transaction. This is really pissing me off. It's now people are demanding. Tell me which law, or go to the labor court. Go to the CCMA. There's no law in South Africa which says people need to be given. I have sacrificed for people to get something, and the people are complaining. So if you didn't get anything, I'm stopping it. Saka mangozinzwira vanhu ava hanzi vari kutukirwa masalaries avo anenge avapawo mari shoma, ivo vati vedu weka tipeiwo mari dzedu dzakakwana. Kukanzi aiwa iyi yamuri kutaura iyi ndo anonzi matoto eJongos, ndove chaiyo, tsvina yebhuru emekani chirungu chinonetsa kakuchitaura ipo pano tosora tarohwa neshamu tariro huruka. Aiwa yadareko vanhu wekumaomesbury uyu ari kutoti zvakaitika. Yekumaomesbury haisiriyo iyi yamuri kuona yataisa pekutanga iyo, ndeimwewo vamwe vari kuti weMoboys uyu paakangozvuzvurudzana anotaiti kukoti paya ndakabva ndatoona kuti munhu haiti anonetsana nevanhu zvakanyanyisa, uye anozviita munhu ari streetwise. Yezvika streetwise yakuwanira imba kusantini, asi yakuita kuti ukonewe kungobhera munhu aibvisawo mari dzake. Vedwe remember munhu uyu hanzi community yakamubhadharira, haana kukumbira kuvigwa mahara. Vaifanira kunoviga munhu nenzira nekuti hapana negotiations apa, zvine mari mukati. Pakangokanganisika zvapo zvokuti vanohaya mota izvo ndizvozvo vanohaya mafuneral pala akawanda anongohaya one mota, hazvina basa mabhizinesi avo nemakontractor avo. But isusu tiri kungoti kana vanhu vachinge vabvisa mari dzavo vanofanira kupiwa service yakakwana. Pakuhaya mota kunyanya from Cape Town, I agree, he did that. Chero pamwana wemunyori vari kuti takazopfidza takazopiwa kakombi kadiki after a long struggle, kwakuzochinjwa inJoburg tikapiwa kombi kwayo. I appreciate zvake, asi dei agonawo kubhadhara vashandi nekuti vari kuita basa rakanaka. Pane vakawanda vane hama dzavo dzakashaika vakashandisa Great Hope, vari kubvumirana nemunyori kuti pakuhaya mota hausi kunyepa. Ndakazvionera ndega last year pabhodhi yevamwe mai kwatinogara, vedu vechikombi kuuya chitori nevamwewo vanhu apa vatoriwo nevacheche apa chingoro chacho chakanamiwa nemaselotepo. Ndakambobvundurana naye kune imwe platform, the way yavanobata nayo makastoma haisiriyo. Akauya inbox akati can we settle this, ndikati but that's who you are guys. Mushure mekunge vatakura shamwari yedu kuenda kuZimbabwe, vanhu vakabhadhariswa mari dzematransport, haana mataxi uyu munhu. Iloya rudziko rinoita kunge hakata. His service is a very bad one. Great Hope endai mega at your own risk. Iye ndiye ona weundertaker chete, anongombeya nemastreets maCEO varidzi vemakambani vatambe chamunyururu muzere retsoro hide and seek pano pasocial media. Kutamba chikudo nevanhu pasocial media sure, kuita kumhanyidzana nesu mastreets aiwa hazviko. Varidzi vemakambani vari busy mumaofisi kugadzira mari vari quiet. Manje 24/7 paFacebook ona wekambani anodai regai vanhu vachizovigwa vasina kupfekedzwa zvakanaka. Vamwe vari kuti I've known vamunetsi kubva kudhara chaiko. Last week akatondi unfrienda. Ndakomenta kuti vana vanga vaposta havasi vake, uye ndeve brother yake iri overseas. Kwai akatobhoikana zvisingaiti nekuti ndataurirei chokwadi. Anofarira kuvhara vanhu muromo kana achinge audzwa. Law yekuSouth Africa itoriko zvayo guys, but mushandi should be paid by the 7th of the following month pamwedzi waanenge ashanda.
example ndakashanda January 2025 mari yangu inofanira kumeka sure by 7 February inenge yapinda, otherwise toenda kuCCMA. Saka zvokunzi kwai ndoda kuenda kukoti uchinotyisidzira vanhu vashanda usingadi kubhadhara, aiwa handizvo. So manetizens ari kupopota zvikuru akati aiwa More Boys wakanganisa pane zvese zvawaita izvozvozvo, rega kudaro vamwe vanhu. Iye More Boys ari kungoti vedu weka ndibatsireiwo, ndiri panguva yakaoma, vanhu vari kutraya kundisabotaja, kundiburitsa mubizinesi. Taposterwa mavhesi hanzi izvo, do not fear for I am with you, do not be dismayed, I am your God, I will strengthen you and help you, I will uphold you with my righteous hand of righteousness. Your prayers are needed. Please remember me whenever you pray. I am not okay. It's a phase in life. Sisimeli vanga vamufonera vachitaura naye kuti aiwa mukoma More Boys zvakanganisika zvinowanikwawo. Ivo vari kukumbira munamato vakati hatisi kumira guys, we are saved to save, bhora riri kuenderera mberi. Vazoexplaina zvakare nyaya yekuflay iya vakati we contracted another company which is Flay to assist us because we have some logistic problems to take mabodies kubva kuPE toenda kuJoburg. Taka-explain to the family that we don't have a car from PE to Joburg, and they understood. Unfortunately, the contracted company didn't do a perfect job. All our vehicles are branded Great Hope, and our drivers and undertakers vanopfeka my uniform. Sometimes when you contract another company to assist, they take it as an advantage of destroying your brand. Takatotaurawo nemhuri vedu, and we apologized to them. Part of our apology was also to give family a discount. Vatonyora zvakare vakati guys de panguva inoi magonawo kumira nesu sekambani pane kuti mubve matikandira pasi. Isu semaZimbabweans guys tinofarira downfall yeumwe munhu more than anything else. I can see kuti yes, they are taking advantage of the situation to make sure vanhu vavadestroy Great Hope. Mistakes ariko guys anotoitika, even ukanganisa chaiko, but ngaisave nzira yekuti tishandise kuparadza munhu. Murume uyu anosibatsira mafamilies akawanda, hapana paanombozvisa pasocial media. Now one mistake yakuzadzwa pasocial media for everyone to see kuti vasafarire Great Hope hazvina kunaka guys. Nemiwo masocialite nemama-influencer musarwisa vanhu nekudonedza vanhu. Let's build and unite as a people. Isusu tinotomira neGreat Hope through thick and thin. Pavanopa free service 1 hatimbotauri nezvazvo. Pane vana vaya vekushayikira mumba vanga vari 2 avakanovigwa. Hapana sisi Kempton Park vekubayiwa vari kutouchline vaya akanoviga. Avo ndo vashoma vatataura. Pane mhuri dzakawanda dzakasiyana siyana dzakanga dzisina mapolicies dzika batsirwa kuti vanoviga papotseka vedu guys. Asi ngatiregei kuramba tongoti Great Hope. Vanogona kungoramba kuti haisi Great Hope, hoyu kamukomana ngasina kupfeka uniform chii chinovabatanidza neGreat Hope. But the fact that he owned up akauya akaexplain kuti we explained to the family kuti paitika problem nevanhu vekuflay. Remember Flay is also a funeral parlor. Vanogona kuva vachitoda kutotora Great Hope business. Muma business emafuneral guys mune too much politics. Vanhu vari kutosvika pakuurayana chaiko vachiedza kutorerana makastoma. It could be a possibility kuti ava vava sabotage vachiziva kuti zvichaita viral ivo vowanawo makastoma in the end. Chinonetsa ndechekuti munhu anenge abhadhara opowa service, but pamunobatsira vanhu vasina mari paya munoita good service. Inyaya yekuti me muchida kuadvertisirwa basa renyu. Uye undertaker wekuflay uyu patokanganisika guys, ari kutoita kunge chigunduru, haana kana kumbogezeka-gezekawo kuratidza kuti munhu ari pabasa. Isusu hatifarire kuwa kweGreat Hope zvachose uye kuwa kweumwe munhu, but Great Hope painoitawo zvakanaka paya ngatitendei. Vamwe vakaitirwa zvakanaka mahara. All I can say is vamunetsi should not keep working with people whom he sees kuti they are jeopardizing his brand.
vamwewo ndo vati musakangamwe kutaura mashoko aya. This exactly happened to me. More boys achiri kuzororo Phumlani, takavapa basa zororo tikabhadhara mari yequantum. Surprisingly kwakaita pick up akanzi Flay Funerals. I asked kuti why hatina kudayirwa tiri ku Cape Town. We drove to Joburg sezvo ndiko kune pala eFlay. Akasvika body yashata, tikashedzwa mumochari kuratidzwa body kuti yashata. Akati tapuwa body na More Boys isina kubayiwa injection, saka takungobaya kuitira kuti asawedzere kushata. Then ndakakumbira kuona manager weFlay ndikabvunza kuti imi mapindira papi because isu takapa basa zororo. Ndopa vakati More Boys haana pala ku Cape Town, saka takatobvisa mota kuno ati pabasa. Surely akasvika kuZimbabwe body yaputika uye takazopuwa avanza, ndiyo takaenda nayo kuti weshe. Then I came back to Cape Town ndikaisa nyaya yangu ku Facebook and he knows that More Boys uyu. I'm surprised he is still doing the same munerake business, which is unprofessional. Inyaya inorwadza guys kuti vanhu vakasvika pakutopiwa body yaora. Unobva ku PE usina kubaya injection, sei wati kwanzi injection harizoshandi chino guys. Injection inongokupreserva sezvauri faster. Kana munhu angoshayika ngabayiwa injection, vanhu voita body viewing, body yosumuka yoenda kuJoburg. Kana kuchinzi paitika maproblems unobaya futi imwe injection ikoko kuJoburg. Zvine basa rekoma injection ezvitunhu aya. Angabva aitwa budget kunge edhepo naimi kunge maacids asina C. Chigwe ichocho zvakaoma. Divi remuridzi tatorenzwa. Nyaya yacho iri pakuti mukomana haana mochari, haana chino. He needs to invest in all those things, otherwise acharamba achingotenderedzwa mumafuneral pala umu vachimusabotage. Vamwe vasingabayi jekiseni, vamwe vachidai. Chandakaona hangu mafuneral pala ava vamwe chete. 2016 isu takaitirwa nepala yemaXhosa. Pasha ya brother yangu landlord aiti they are very good. Takavapa 25k yavo cash zvisina nhoroondo. Empowerment yakaita boxi ndizvowo. Kwakauya kombi tikati aiwa zvakarongeka, takuchiendeswa nekupala yavo wanike zvachinja. Taamubhaki tagariswa takapesaniswa makumbo neimwe nhamo yekunyanga. Muprofita muZimbabwe aive abayiwa kangoroka ne 2 bodies and mabags imomo. Okay, no choice. Tananga road paboda yangu hanzvadzi all was well. Wanike muprofita vashandisa fake documents kubvisa SA borders Zimside hanzi hakuna zvakadaro. Takamiswa 5 hours cause of nhamo yevamwe. Kudoti muXhosa uya naimi ko matibatanidzireiko kutotukwa. Tabva bhodha takananga kwaMutoko. Tatangazve kune umwe uya webhodhi yake kunoiviga. Tasvika kuya kune machiripiti mashura. Takatozopedzisira tanonoka. Takazonanga kwedu ndokurara taviga. Takabva kumusha takumhanya mota yakutisiya kudzoka yolaitazve pambudzi kudzoka takatsindirwa. Vanhu vemafuneral pala ava kana usati wasangana nazvo hauzvinzwisise. Isu aive muXhosa paine muzimba. Zita handichataura hangu asi ofisi iri kuKaelicha. So guys, nguva yese Great Hope yanga isingaiti zvekusanganisa mabhodhi izvi, but munozvinzwirawo zviri kuitika mumafuneral pala. Ngativei wise patinotsvaka vanhu vanotiviga. Hatizivi kuti Zororo Phumlani onayo. If we are to do my reviews, we would find kuti navo vane weaknesses avo. Kings and Queens wo aiwa isu hatina kuwana dambudziko navo, but maybe wo mukavabvunzawo muchawana kuti vane dzavo nyaya regional zvichinda zvakadaro. So chatiri kungotaura ndechekuti ngatitreatei each issue in isolation. Kana takakanganiswa nemuXhosa totaura zvemuXhosa, nyaya choperera ipapo. Maybe that was one event yakavapawo kudzidza in their business, and when they carried on zvanga zvatova nani. Ukataurisawo nyaya yeGreat Hope iyi woitarisa in isolation yo woona kuti woevaluata kuti was this just one issue here kana kuti vanhu vakatomusabotajawo zvechokwadi. Hatigoni kungoti aiwa uyu hakwanisi basa tobva tangomurasa sekudaro guys. Zvinhu zvinoitika asi hatisi kurega zvakare kuchema nemhuri iyi yakangobatirwa mutumbi wayo zinyekenyeke. Tiri kungoti aiwa guys, muregereraiwo panokanganisika. Iye More Boys ngaaitewo wise, asashandewo nemamafuneral pala achiziva kuti vachamusabotage. Do leave your comments on what you think panyaya yedu yanhasi. Thank you for watching.